kana baba vachiramba kuti inini havana kurara nendo kuna kukudze zvavari. Baba vane tambo iri muchiuno mavo neminamato. Handichazoti ne but shinda dzakasangana sangana. Handichazoti vana vekanti vakaidimbura ende uyezve vakachecheudzwa. Kuti ukachecheudzwa sigrana fanisa munhu kuti zvese zvinobuda izvozvo shamari ndatarisa munhu zvakutsanangurwa namai kuti anotambo muchiuno here akachecheudziwa here nhengo yake ndamutarisa But nasanga kama sina tambo ya chawe hii kama tunanga acha